Vana vadiki vakuramba zvikoro noda kwechikorokosa vakusisitiza zvikoro inda kukorokosa kuti vasvika kukorokosa panchirwa makomba makomba aya havazivi kuti mukomba muya unoshanda sei vosvika voenda pano varikuda kuwadombonesi rikuda kuhavazivi vowirwa papa yavofa plus makorokosa acho kana aita mari zviri kuzokonzeresa kuti vana vasikana vakupanduka noda kuchikorokosa ichocho vakuenda kumakorokosa kuti vachiita sevanonotengesa mimba dzakuwanda vana kumitiswa papa zvinhu zvakuda kukonzeresa zvinhu zvisina kunaka munharaunda. Thank you.